zvamunonzwa. Vazukuru hanzi chataura zvamunenge muchinzwa naika. Zvakanaka nasekuru. Akatanga kuuya pano ndiani? Anzani akatanga kuuya pano. Uchimirira mhuri yani? Muchimirira mhuri ipi? Yekachirwa. Chirwa. Mabva kupi mimi? Chinhoyi. Ati yani Sinoya? Sinoya. Ikulu ka Sinoya. Yes. Taurai nzvimbo yamabva chaiyo. Hanzi kuti mukati Chinhoyi hamuna kutaura nzvimbo. Taurai pamabva chaipo chaipo kuti mabva papi. Aiwa pakanaka siku. Tobva kuchikafu. Todarika todarika apa tobva pamushuku pamashuku. Vamarubva kumashundu vamarubva kuChinhoyi. Kunyanya vatokorewa. Saka Nada. Iwepo zi. Taura iwepo. Munobva kupi? Tinobva kwakasiyana. Ini ndinobva kuRafingora. Nada muri febirija ibosi. Eh, eh. Tabva kuUnyani. KuChinhoyi. Ndokwatangira dare tagara pasi tikati ano handei tinoona sekuru. Ini makandizivira kupi? Eh, pano munin'ina uyu ndiye akakuonai pasocial media saka tagara dare ndibva vati handei. Ari kupi? Uyu. Ngauya pa. Bwera. Yeah. Yeah. Taura. Ah, inini ndowanza Nada. Taura iwe. Uyu. Ava mukoma. Oh, ini. Taura, yeah. Oho, uyu ndiye akaona manje uyu. Akati Nada. Akaona chani? Akakuona imi muchibuda pasocial media. Saka ndepaakati ah, handei tinebatsirwa nasekuru. Okay. Isu tanga tine rimwe dare ratanga tafunga kuti tonotaura nedare riro tioneke kuti chii chiri kunetsa mumhuri. Saka uyu ndobva ataiwa ndine dare randakaona. Ndobva tagara pasi ndokuronga. Ndobva tatorana imba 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 dzimba dziri panapa tiripo 4. Okay. Ehe, imba iyi one munhu imba iyi two vanhu kusvikira tauya panapa. Ah. So ndokuya kwatakaita panapa sekuru. Zvakanaka. Makauya muri wangani? Takauya tiri 6 pakutanga. Mafika pano? Tasvika pano ndopatakapinda mukati umu. Takatanga tapinda mu. Maita sei mukati mo? Ndobva taona TV umu. Yeah. Saka Chiyani? TV. Chiyani chimene? Grass. Grass. Okay, yeah. Spedyo. Oh, spedyo. Yeah. Taona. Taona spedyo umu. Taona zvatakaona. Ndobva tazodzoka muno matare naasekuru. Ndobva pazobuda nyaya yekuti pane vamwe vanga achidiwa 2. Ndobva vazouya nhasi 2 ava vakomana vari apa. Uyu ndiye mukoma nemunin'ina. Ndokuya kwataita muno musedare rekwaChiwa. Iwe wakauya iwewe Chirwa na mukuru ndeuyo. Mukuru ndeuyu. Ndokuuya inini. Ndokuzouya uyu. Ehe. Uyo mwana uyu. Ehe. Ana baba take atiripo 3 nemwana wedu 1. Ah, zvakanaka. Tatenda sekuru. Wakapinda pagirazi makapinda vatanhatu. Sure. Ndizvo, mati Yeah, eh, ndizvo zvona sekuru 6. Wakapinda pagirazi. Hongu. Ari pekutanga yopo mwana. Mwana. Wakaona pagirazi? Ndakaona pagirazi. Taura zvawakaona iwe. Inini sekuru ndakaona ndakatanga kuona ari makuva. Yeah. Makuva efamily yese. Pamusoro pemakuva ipapo ndakazoona baba. Vapi? Baba uri vari papa. Vanongeze ndiwo. Ava vari apa vachiteremuka. Asi pavaiteremuka mumasaidi macho umu manga mune vamwe vanga varipo nababa ava. Baba vanga vari pasaidi. Vapi? Baba. Vari panext ava. Vari panext. Asi baba vari pamakuva ipapo vaita kutsvaira pamakuva ipapo. Asi ndaramba Iwe nyarara muzukuru wangu. Wakaona baba vaitsvaira pamakuva? Eh. Vapi? Ava baba. Okay. Zita rako ndiani muzukuru wangu? Ndonzi Tangai Kueri. Ani? Tangai. Tangai ani? Kueri. Kueri. Ndizvo? Eh, ndizvo. Waita ntchito yechiani iwe? Waita basa rei? Inini? Yeah. Kumushando kwandaishanda? Yeah. Ah, hapana mabasa andaita. Mabasa ungoti wakafanana nemapusha bhara. Uchitsvaira tsvaira? Ah, zvemakuva. Izvozvi kubva kwandakaita kubata akaita kuita sei kuchinzi pane zvinhu. Tikaenda naye mapostori atiri kutaura. Zvinhu zvikatomboita senge zvadzikama. Nada, iwe isa mtumbo wako kundifuna kuti maso yake yaoneke pachivhitivhiti. Inzwa muzukuru wanga. Asi Hauna problem. Mudati chani problema. Eh, Dambudziko, hanzi hauna hauna dambudziko. mhosva iwewe. Wanzwa? Dambudziko ndo randoda kukugadzirisa. Hanzi dambudziko riri pauri ndo randoda kuti ndigadzire. Aiwa, hazvina kuipa, isu tinotambira zvakanaka. Iwewe mwana akakuona pagirazi uchitsvaira kumakuwa. Hanzi wakaonekwa nemwana iwewe. Hanzi Iwewe wakarara kumba kwako. Ndikufuna ndoda kuti utaure zvese zvinoitika pauri kana uchirota ndisati ndasheedza shave rako. Zaunorota kwete kuti iwewe ndati wakaipa, ndisati ndataura kuti wakaipa. Iwe wakaipa, varipo ipapa ndichavataura. Ndoda kuti utaure iwewe. Mwana ati akakuona pagirazi uyu. Taura Matibiri. Hanzi iwewe taura zvinoitika kana uri kumba kwako wakavata zvezvi. Chii chinomboitika pauri? Sununguka muzukuru wangu. Hanzi sununguka hako kuti utaure kuti paunenge wakarara uri kumba unombonzwawo zvichiita sei pauri. Nzvimbo dzaunosisiwa iwewe. Taura wega. Taura muzukuru. Hayi, ini handina maziso. Tangomirira kuti tikabatsirwa kuti Aiwa. Apa chakuitika manje ndakuti mushonga waanwa uyoyo. Nada. Aiwa, aiwa. Hazvisirizo. Anoziva sei Asi kuzvemushonga asingazivi zvekupindura mubvunzo? Imi? Mubvunzo inga vane ndiri kupindura. Esi andikutaura nemukoma wenyu mwana kuvharira imi. Kwete, asi kuvhara. Because haangazive zviri kusaidi uko, otadza kuziva zvabvunzwa mubvunzo. Aseko. Iwewe wakarara. Handisi kuda kutaura inini, ndinoda kuti utaure zvaunosangana nazvo wakarara. Kwete zveshawe rako riri kuda kuuya iri. Handichada kukunyadzisa iwewe kuti iwewe uri kubata mabasa aya, asi mabasa aya ndichakuudza kwaanobva. Hausiwe wega, ndine nyaya dzakawanda, makawanda kudai mese apa, ndikuona dzakawanda. Aiwa, pari kunzwika seko. Pauze Matibiri. Zvinogadzirisika kana zvigadzirwa zvigadzirwa. Zvanzi Taura. kugadziriswa ndiko kwazvinoda kuti zviitwe nasekuru, asi vari kutiwo tanga wambotsanangudza kuti kana wakarara uri kumba kwako unombonzwa sei, dzingave hope dzaunorota, dzingave hope rudzii dzaunomborota, ndozvikuda kunzwikwa. Taura tinzwe muzukuru. Haurote hope? Inini? Hope ndinorota sekuru. Unorota dzakaita sei? Dzimwe dzenguva ndotorota muri mvura, tichitoyambuka. Right. Kuno kushaya hope. Taurisa. Ndinoti kuno kushaya hope, ndatagara vanhu kuramba kuda. Vanhu vaifanira kunge vari takaenda naye nezuro. But ini nenyaya yebasa handina kukwanisa kubuda. Okay. Akaona chuma kumakuwa ndiani? Hanzi akaona chuma chiri kumakuwa, ndiani akaona chuma? Ndini ndakaona chuma chachiri mumbiya. Ko gaba rakafanana neriri rimenei radhoi? Ndini. Rine mazita emusha wese, ndiani akayaona? Ndini sekuru. Iwewe? Iwe uri chiani mufebi? Uri chii mumuri? Ndiri mwana. Good. Good, good. Iwe ponda shura. Ya. Iwe. Iwe. Ndione nhau dzese dzaita kuti vanhu vaungane musha wese iwewe. Zita rako ndiani? Taura wega. Ndinonzi Zekeya. Zekeya ani? Zekeya Chirwa. Chirwa? Yes. Good. Ndiani wako? Mukoma wangu. Ko ari parutivi? Madzikoma esa. Good. Mwana wako ari kurwara nechianhu nemaziso? Dambudziko remaziso wangu seko. Okay. Wakaona chii pagirasi? Ndakaona hanzvadzi yangu Iyo. kuseri kwayo kwangu nemukoma iwawo. Vapi? Mukoma anga achitaura. Ndiwo akanga ari kuseri kwanzvadzi. Taura. Saka ndiwo ndezvandakaona bedzi. Vachiitei? Vaingomira mira kuseri kuko. Kuseri kwei? Vanga mberi kwangu na sisi, ivo vari kumashure. Sisi wacho vari kupi? Vari kuna ndiwo kumberi. Yani Jane? Yes. Janet? Yes. Ari kupi? Okay. Wampeza wakamona achiita sei Janet? Janet hapana chandakaona hangu achiita, but ndakangoona vakangogara padhuze nemwana mukomana achitochema chema. Asi Mukomana upi? Iye Knowledge wacho. Ndamutsa Mwana wako? Hongu. Achichema achiti kudii? Zvaitaura anombozvinzwa. Mwana wako ane uwere waita kuti musike pano mese? Hongu. Ndizvo here vazukuru vangu? Ndizvo zvasekuru. Sunungukai wazukuru wangu. Kuuya kuno kuziva kuti imimi hamuna maziso, ini ndida kukupai maziso kuti muone kuti nhau dziri kubva kupi. Vauze matipiri. Hanzi vazukuru kana mauya pana pasero munenge mauya kuti mupuwe meso ekuti muone muzive zviri kukutambudzai nezviri kunetsa mukurarama kwenyu. Saka munofanira kuti kana masvika muno munofanira kusununguka kuitira kuti mukwanise kubatsirwa zvakanaka. Muri kunzwa vazukuru? Tenda sekuru. Hanzvadzi yako wakaona ari kupi Janet? Ndiari pano. Yokana. Kare baba. Vazukuru vangu. Sekuru. Janet. Sekuru. Iwepo hausi mufiti. Hanzi iwewe pauri ipapo hausi muroyi. Ewe sekuru. Asi iwe ndikakuuza kuti uri muroyi nenhau dzako dzandakakuuza kuti ndikakuti uri muroyi hausi muroyi here muzukuru? Ndiri muroyi nokuti ndiri kutoshandiswa ndiri muroyi. Uri kushandiswa nani? Nambuya. Vari kukushandisa sei? Handizive mai nokuti makatonditsanangurira nezuro kuti machira wakapiwa ndiwo achakukonzera izvozvo. Ini? Ini? Eh, nezuro makanditsanangurira. Ndakunyepera? Aiwa hamuna kumbondinyepera makanditsanangurira nyaya machira. Aiwa akapanga ndikunyepa kamuzukuru wangu. Aiwa mushure mekunge uya arota aona pagirazi achiti ndaona machira. Ndopamukazonditsanangurira. Inzwai vazukuru vangu vanachirwa. Zvose zvamuri kuchema zvose zvakatangira ipopa. Hanzi zvose zvamuri kuchema nedambudziko rese ramuri kuti munaro rakatangira ipapo. Janet haasi muroyi. Asi chiripo Janet akagadzikwa bvuri reuroyi raambuya wake mudzimu wainzi uri kugadziriwa nabhudhi wake apo. Nyaya iripo pana Janet, Janet ari kunzi haasi muroyi asi nyaya iripo ndeyekuti pane mudzimu wakabuda uri paari wakagadzirwa nabhudhi wacho uchinzi mudzimu. Mudzimu waambuya unouya kumuzukuru pachishona ndizvo? Ndipindure. Mudzimu wambuya unouya kuvazukuru ndizvo here pachishona chedu? Ndipindure ndizvo here? Naiwe Robert. Sekuru. Iwewe mzimu wako unoda kuwana zukuru wako. Ah, mototidzidzisa sekuru zvimwe pamwe zvinochinja nekufamba kwenguva. Iya, ndo zviri kuitika pamena. So Janet iwewe eh, makatanga kugadzira nyaya idzi taura zvamakaita napudu na wako muchigadzira nyaya idzi sani ndataura inini mukanzvenga ndichakuudza kuti manzvenga. Ini ndakarwara ndairwara ndifa kwenguva yakareba kubva ndazobva kumba kwangu ndokuya kupi kuna hanzvadzi kanzi hanzvadzi ndiri kurwara Bva takafamba nehanzvadzi kupi kumapostori tichifamba tichifamba. Upi hanzvadzi yako? Hanzvadzi yangu ava. Uyu na uyu mukuru ndiani? Ava vanogara mumusha vesa. Ah, ah. Nada. Mukuru ndiani? Ndini. Ah. Chakautadza kuenda kune mukuru chiyani? Sei usina kuenda kune mukuru wanga waenda kumudiki? Ava vanogara kure nekwatinogara kumusha saka ava ndo ava ava ndo vari pedyo. Makatanga kuzviita rini zimenezvo? Ndongofunga zvave 2 years mumashure ndarwara. Kune vava ndaienda but vainditi ndonamata chechi yangu haibvumiri. Saka vaingonditi chiendai kupi kuna bhuti ava. Nokuti ndovandanda Ko uyu mai munzvengerei mukuru? Ava. Yeah. Ava vanogara kumusha kure nekwatinogara. Nada hapana kurefu muzukuru iwe wabva kubusha pano. Ndabva kuChinhoyi. Iwe vanogara kupi? Kenzamba. Ndokupiko? Iwewe Kenzamba. Makondo. Iwewe Kenzamba kubva muSinoya mamunogara imomo. Kenzamba nakunoku kurefu ndekupi? Kunoku kurefu. Kunoku kurefu. Chakakutadzisa iwe kuti ugadzirise mudzimu wambuya vako iwe ambuya anozvara baba wako iwewe. Ndizvo? Kuti mugadzire nemukuru uyu uchigadzira nauyu musingaite pangwabozi chii? Ndiuze muzukuru. Ini sekuru ndairwara. Hauna mhosva. Ndokutadza kana kufamba. Ndoda kuenda pane nyaya yangu. Ndasingafambi. Ndaitotakurwa nemota ndonosiwa kumba kwabhudha. Bhudha avo vonditora kutanga kufamba neni. Ndasingatokwanisi kana kufamba. Ndaitotakurwa ndotsvagirwa kana taxi unosiwa kumba kwa bhudha otanga kufamba neni. Asi iwe unoziva kuti pese kufamba kwese kwaunoita bhudhi wako anokubata. Unoziva here? Vanga vasingandiudza. Iwe ndikunyepa? Ichokwadi sekuru. Aiwa pupura. Pupura wega muzukuru. Hongu ichokwadi. Haumubati ukaenda kumaporofita kana kun'anga kana kupi haumubati. Tinochiudzwa kuti ndisisi. Zvichinzi ane ane zvaainazvo. Ndikunyepa? Hakuiti sekuru. Chao. Uyu haana chaainacho. Uyu akaisiwa bvuri rambuya vake reupfiti kutambudza uyo haana chainacho paari asi bvuri raakaiswa paari rehuroyi pane nyaya yese vazukuru vangu hmm. munondinzwa hamuna kubatana mumhuri yenyu muri kuitirana mazvake mazvake iwe wane nguva makore gore nehafu kabanga usingaonane nehama dzako iwewe ndikunyepere iwewe muzukuru wangu iwo ah, kana ndichinyepa taura tikuudza mukombo kunyepewo nhasi wasangana nehama dzako pano ndikunyepa kunyepa here kuti hama dzako wazosangana nadzo nhasi panapa ah, hama vashoma vanga varipo ndasvika vabuda vatodzokera chagwi hmm. apa handisi kutaura nemunhu apa Eh, apa handisi kutaura nemunhu shaveriya rakabata janet raaka ipapa nokuti ndo vaigadzira nyaya dzacho muri kundinzwa zukuru wangu ndamubata eh. atobatwa munhu unondinzwa mm. uyu mukuru uyu mukoma wako mukoma wako mukuru wacho zakubatana munoziva kuti Eh, chakaipa chinongovingira chinongoenda kune chakaipa chipi eh. ichocho munondinzwa mm. uyu akazvibatira ega mupfiti uyu ndamubata pano ndikunyepera vazukuru vangu eh, iwe uripe mupfiti iwewe asi hausi muroyi here uri uripo ndokuti ndakaenda kutsvaga mushonga webasa nyarara muzukuru ndati hausi muroyi here ndatova muroyi nekuti ndakatsvaga zvakazondipandukira wakaroya sei iwewe taura kuroya kwandiri kutaura handisi kuziva ndakaroya chii nekuti inhau nada taura chokwadi nada kunyebera vanhu aiwa chokwadi ndo chatopedza kutsanangura se ukanzvenga chakuza kuti wanzvenga ehe ndo patinge tichida ipapo ndinakuisa pakusvika uyu wamba uyu ndinamukwiza ndege manje manje so ini ndakatsvaga mushonga uri webasa kupi kwa kudoundera kwa n'anga yacho yakakupa ndiyani chimutengo chimutengo ari kupi akafa wakauzani kuti iwopo wapuwa makwara nachimutengo pandakasvika ndichibva uko ndichiyambuka rukowa unyani ndakanzi hana yangu yakarova ndibva ndarasa uchibva kupi ndichibva iko kwachimutengo kun'anga yako eh. n'anga yako iko okay taura ndibva ndasvika pana unyani hana yangu ibva yatanga kurova ndibva ndarasa chi mushonga uyo saka ndarasa mushonga ndibva ndaenda nekumba kwomunin'ina ndikati ah, munin'ina akandibvunza kuti komuri kubva kupi usiku uno mukoma because kwazuva raarakudoka ndikati handanaenda kudoundera kwabodeni pane zvandaenda kunotsvaga asi ah, mushonga wacho iwo bodeni ndiani papurazi nenzi bodeni okay eh, mushonga wacho asi hana yangu andirova yarova ndakanda mupi ndaurasa mumvura akanzi o oh, asi muchiri kuyeuka here mashokwauzaniwo munin'ina wangu upi iyeyi uyo ari pedyo newe eh. iwe unoziva zvekutaura budi wako eh, chokwadi tinoshanda okay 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 vuwa ndikati zvoni akandibvunza munhu akanzi mashoko akataura baba aya muchiri kumaziva here ekuti zvoni kana wapuwa mushonga uchinzi unoshandiswa nehuka kana iwe ukapasiwa mangwana zvikana unoshandiswa sei akanditi ukasvika kumba unotora chi huku wocheka huku ngani wani mm. chero sheshe kana ijongwe wocheka wotora mhimvu woisa chi mhimvu chii ichocho Makwara. Eh. Wozora chi mushonga pamhimvu ipapo waunopota uchizora kuseni uchikwiza uisa padombo uchikwiza uisi. Dombo rekuita sei? Dombo rinenge rekukweshesa. Rekugezesa. Ehe. Taura. Watora kudaro upota uchiita sei uchizora apa nepapa uchiti ndini jongwe wani kana iri sheshe kuti ndini sheshe wandifanira kukekedza mupi muno. Saka ndiwo mushonga wandakarasa wakaramba kuti hana yangu ndiyambuke nawo. saka ndasvika uko uya haana kuita mazuva ndobva vasheedza baba kumusha baba ndobva vauya ndokuya nokupurasa ndobva vandibvunza akanzi une chokwadi here mwana wangu ndikati chokwadi baba mushonga ndakaita sei ndakarasa ndarasa kudaro mushonga uya haana kuita mazuva ndobva kwazoya tsikamutanda akanzi baba ndaona mune dumwa ramunaro unzai kuno kubva ndatora dumwe rana ndasara naro ndobva ndaendesa ndobva ndasara ndisisina ndisingazivi mushonga wangu watopanduka nechekare ndisingazive pa wapedza kutaura wapedza kutsanangura hongu iwewe n'anga yako yakakupa mhiko yekuti chii yakanditi mushonga wafanira kusangana nomumwe mukadzi uri muhomwe iwewe wakasangana nemumwe mukadzi mushonga uri muhomwe ndakakanganwa kuti ndine mushonga muhomwe okay wakasangana here nemukadzi hongu ndozvandii ndakakanganwa zvinhu zvemasaramusi pano akweni ndiri kutaura chokwadi ndakakanganwa kuti ndine mushonga muhomwe ndobva ndasangana nechi nemukadzi yeah. mhiko imeneyo ukabva waikanganisa ukabva wakanganisa mhiko yakwanga wapiwa baba wako wakakuti chi baba akanditi mushonga wawatsvaga iwo hauite ndikati hamushonga baba wako vari kupi baba vakashaya Akaona baba vake uyu vanobereka pagirazi ndiani apa? Makaona pagirazi asi makaona here hamuna kuona here baba vake muzukuru? Vakaona. Makaona? Zvakanaka. Mukaona kumakuwa kune hari iri kwekwata ropa? Asi makaona here kuine hari yekwata ropa kumakuwa? Makaona pagirazi makaona here hari? Inge ine chuma masaidi. Ha? Inge iri kwasenge ine chuma masaidi. Iwe kutaura uri chii mufemilie? Ndiri hanzvadzi. Bwera apa. Uri kukara ubako ikoko utsvaga chii? Bwera apa. Ndo vari kuti varume Nada, wabwera wabwera. Varume Ndivo vantu mawada muka wada ndiitira kuti bunza mukombe alibokonza nkano amene awo. Unoziva? Yeah. Vanekaita kuhanda wanda tivanozomuka mangwana vachitora kuti bunza mukombe haagone. Eh. Unoona vazukuru vangu mose so palibe wandinazonda ndokudai mese. Hanzi vazukuru muri kuona zvamuri izvo zvimuri mese kudai so hapana kana wandaka. Asi chakusimudzai musha imimi dambudziko remwana ari kuhwara mukomana wangu. Asi chinhu chaita kuti musvike pano inyaya yemwana uyu ari kurwara. Asi zizvo zvega magara musi kuwirirana mumusha ndikuzviona. Izvozvo asizvo zvega asi mimi semhuri mumusha hamusi kuwirirana hamuna kubatana. Uyo ndiye mukuru uyo mukuru uyo. Aruko sumuka. Aruko sumuka mukuru. Nada, iwe wagara pasi iwe. Ayo, uyo sumuka uyu uyu. Aruko Asi ndiye mukuru mfebiria. Ndiye mukuru here? Patiri pano ndiye mukuru uyu. Ha? Ndiye wakuru. Haana uroyi. Hana hana kana chaina chakachena. Asi mukaenda kun'anga isingazive matare inomunongedza. Asi mukaenda kun'anga isingazive zvainoita inomunongedza iye kuti muroyi. Munondinzwa? Manzwa Uyu akazvibatira uyu. Uyu akatanga kusanganisa nyaya dzaJenet dzambuya wavo sekugadzira chimudzimu chine mupfiti uyu. Zakuchibatana pabozi ipo. Wausi? Zvanzi uyoyo akazvitsvagira ega uyo ndobva azotora mudzimu uyu waakazonenga akunoisa pana Janet apa zvose zvose izvo ndobva zvazosangana. Ambuya yako Janet machira yawo zese zvamunotaura huroyi iwoyo usazvibvume muzukuru wanga wakaudzwa nevaprofiti kudhara kunzi siya mubako iwewe. Hanzi iwe unomboudzwa here nemaprofita kunzi ndaunesiya zvimachira zvemubako Ah, because apa ndandane 3 years. Hanzi hamuna kumboudzwa here nemuprofita hongu kana kwete? Vakakusiya panzvimbo yakaoma muzukuru wangu afanira kukuudza kuti usiye chimudzimu ichi asi chimudzimu chakanaka muzukuru. Hanzi ungadai wakazwa. Wakazoona kuti mudzimu unouya kwaGushungo uri mhofu. Hanzi pane mudzimu here unganobude kwaGushungo iwe uri kwamhofu? Ah, ndozvandanga Ndatete wako ambuya wako iwo. Aiwa ndanga. Vanouya kumusha kwenyu vachiita chiyani unoziva kuti hama dzambuya yako vakaziva kuti ndozviri kuitika munolipisiwa mombe mombe imimi munoziva here imimi Hanzi vazukuru vangana munoziva here imimi kuti hama dzekumusha kwako- iwewe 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 kutenga machira uchibikira mudzimu waJenet uchiti ndowambuya unoziva here kuti munobatiwa mawa nehama Dzambuya. zambuya wenyu munoziva Ah, unogona kutadza kuziva nokuti aenda uye kana akanzwa chinhu ari wani Aiwa, iwewe pauri kuudzwa apa hanzi unoziziva here kuti Siya hama kakati dzowe iwe dzikazviziva kuti iwewe wabikira hama yavo doro kuburitsa mudzimu mumusha menyu usiri wekumusha kwavo okay unoziva kuti unonoripa. machira makatenga hama dzambuya yenyu dziri kuziva hanzi machira makatenga hama dzokwambuya dzoziziva here kuti makatenga machira muchipo kwedu isusu kudire kwedu hapana amai ari padhuze Pindura mubvunzo mudhara. Hama dzekwambuya dziri kuziziva here kuti makabikira Janet. mudzimu? Ari kuziziva ndiani hama dzambuya yako mudzimu wambuya yako yo? Hama dzambuya handina wandotomboziva. Oh. Good. Nyaya Zvakanaka. kumira ako ipapo. Kune zvi- Saka imimi muri kuti zviyanzo imi muri dzako. kuita mudzimu wakanaka muri kugadzira uroyi musha. Saka hanzi manga muchifunga kuti pamunenge muchigadzira paya muri kugadzira mudzimu wakanaka here kana kuti manga muchigadzira chii uroyi musha? Nani ndozvandasingazivi nokuti ana bhuti vaingoti gari Asi Janet uri kuziva kuti ndakakubata pano pakuti uri muroyi. Eh, makandiudza sekuru. Iwewe uri kuziva ndakakubata pano kuti uri muroyi. Hongu sekuru. Wasara uya ane nharo. Uri kugadzira ari kuga- ari kutengera mujini mudzimu machira uyu. Ndinoda kubata eh. Kusvika aita munhu kwaye so. Auze imimi hama dzake kuti ndiregerereiwo. Imi hamubate here mukaenda kumaporofita mukaenda kupi minduze musache hamubate here. Hanzi imi paunombofamba kwese muchienda kumaprofita kana kun'anga hamusati mambobata here munhu? Totovabata kana pagirasi takavabata. Saka havangachigare pasi here vaka. Anada ngarike kugara pasuri. Oh, anedza. Amire ipapo ndiye mukuru ndiye bambo yeye. Alright. Wakagara so ipo. Wanzwa? Alright. Iwe muzukuru wanga Iwe muzukuru wakamira iwe. unotoshandisiwa zvako. Hanzi wanzwa nekushandiswa muzukuru wako. Dambudziko rako wakaita makuna kuna mumushe kuchinda muzukuru. Hanzi une dambudziko rekuti wakarara nemuzukuru. Ah, saka ngaamire. Kunyepera muzukuru. Hayi chokwadi. Ah, ngaamire. Muzukuru mwana wemwana Kubvisa bhurukwa so kupfombera muzukuru. Kulibe kuti hakusi kuda kwake. Muzukuru mirai sekuru Yes, neta mangwana. aiwa. Muzukuru pachi sekuru. Rega ataure bvunza kumene. Mwana hanzvadzi yenyu. Muzukuru. Anga ane makore mangani? Angatova nemwana wani. Eh, alright. Makazvironga sei baba? Tinzwe zvedu isu madhara emashura. Makazvironga sei kuti nemuzukuru andito nemwana akutofunga kuita bonde? Ah, zvangoereka zvangoitika. Ayo mudhara. Ndine ndakagara vana ndingangoerekana ndaita bonde naJeneti. Iye ndiye akauya kwandiri. Eh, ndatokunzwa ndakunzwa exactly. Eh. Achinzi sekuru murume wangu, sekuru murume wangu, ndikati haisi mukadzi wangu. Eh. Eh. Kawani. Kawani. Vakakumba mwana here? Ah, mwana hapana. Vanozopamidza futi. Ah, Ah, madhara. Mzukuru wanga uri kuseka. Uri kuseka chii? Uri kuseka kuti bambo vako vakachinda muzukuru. So iwewe mangwana makumuka makuita mabofu makuita zvile zvikuitika izvi unoziva kuti makuna kuna neuroyi zvinofambidzana. Hamunoziziva here kuti makuna Robert, kana mapedza kufunza kumbodete, kana mapedza kufunza ini ndoendera mberi nematare angu. Manzwa? Ndakusungura muzukuru wangu uyo naiwewe ah, ndikufuna wakwere namukoo yawo zvinhu zvako zviye pano vasarende pano. Alright. Vanawo. Iri pane So, pedza sekuru kutaura nyaya akamira zvakasiri zvemushonga here kana kuti zvongochiwana chete? Ah, zvakasiri zvemushonga. Oh. Hapana mushonga vanhu vakabvira ndabata. Oh. Saka mangosiyana maona kuti hai Nada, zvakuti hazvi. ndezamakwara. Vauzi Hanzi kwete, zvakatouya zvaitwa zviri zvemushonga. Kutaura chete, manzwa. Hanzi kwangotaurawo zvake kwaari kuita. Manzwa, ndezamakwara. Sei? Uyu, manzwa. Miko yake yakakanganisa yakuchinda muntu, Eh. yemakwara yakapasiwa yaye yakuchinda paubhururu so. Aribega so, nawangona nawangona ari kuchindana kumusha ikoko. Hanzi asiri Hanzi kuda kuzitaura ini. Manzwa, Hanzi muri kuchindana mega mega so mfebija yenyu so. Manzwa, Ndizvo here ingodai here makatsikitsira. Wakamira usizive here vamwe vari kuchinda nawe ukama ikoko. Eh? Eh. Vanhu havagutsikani vanenge vachinoti worufamba naye ane chipimo kumake ava vanenge vachiona ai mangu ini ndichiona mangu saka iyi nyaya iyi inotongoda chete kuti kana vanhu tichibatsirwa Aiwa imuda kumhanya pakubatsirwa, hamuda kumhanya pakubvuma zvinhu zvenyu. Eh, mubva manzi ah mushonga wadya. Mushonga wenyu uya kungokuda kuti mubatsirwe, asi hakuda kuti mutore iwe nhoroondo unoziva yenyu. kuti paudaita ma basa rako remfiti mishonga yamunoroyesa iyo ndinayo muno ndinoroyawo ndomabatira ndinaito vapfiti wanzwa wega so unoguduza wega so ndinosvika pakukuza kuti taura nokuti unonge wafika mangwana ndinaziva yese ari muno ndinaziva chero kandipa tsanga ing'ono so ndokuza kuti uyu mushonga uyu ndowachakati Hanzi munoona mishonga iyi yakati bvubvu kudai so vazukuru. Ukangonhonga chero pawanhonga ukandipa so kuti sekuru mushonga uyu ndowei. Handotokuudza kuti mushonga ndewe zvakati. Kana muri kuiona yaiti bvubvu mishonga iyi saka inoshanda imimi zvakasiyana vanhu siyana. vanobata mabasa yakaipa vakabata mabasa yakaipa imimi handina munoti chani coward rough name Hanzi imimi vanhu imimi makabata basa rakaipa. Hanzi ina handina rafu yandoda kuita. imi ndimi munondipa mbiri manje ndakubata iso Asi Iwewe. ndakubata iso munondipa mbiri. kune akapeza nyanga so dzakabhabhuriwa so nyanga dzakabhabhuriwa so ndiana Hanzi ndiani akaona nyanga dzakaberekwa? Ndiwe taura. Ndakaona mukadzi anga akapfeka zvinhu zveZambia zviri orange like. Kwanga kuine nyanga two dzanziri kumasure. Akatifukatira anga akapira magari ake kwananga ndiri akatarisa. Ndobva ndazoona nyoka pamberi pake. Muri kuzvinzwa? Muri kunzwa here vazukuru? Ayo kuchinda muzukuru gara pasi. Hanzi chigara ako wewe muzukuru. Ariko here muzukuru wamakachinda? Ah, anangwarira. Akatofa. Oh. Ah. Saka hai, iyi yabva yafawo iyi. Uyu mhosva yake ndemakuna kuna. Hanzi Ndo vanhu vakuti tikaendesa kwamambo vanoripisiwa vanotarisa mvura kunaya matuna. Vanochinda hama. Asi ndiwe zimenezvo. Manzwa zukuru? Imi mambo wenyu ndiani Zvimba? Makonde. Eh, kuno kunde makonde. Moyo uyo. Ah, uyo uyo kuchinda muzukuru uyo mambo wake ndiani? Tese tiri mumwe chete uyu. Ya, ndida kumuuza Gerard mupurisa wamambo kumakonde ikoko kuti anonzi ani Gerard. Munomuziva? Ya, ndinamuuza mupurisa wamambo ikoko kuti Amusungo anachinda vazukuru, handina zvifanira vazukuru vangu. Notia problem. So, yeah. Eh, iwepo dumwa rako harisi dumwa une zvinhu iwewe ndikuzvida pano ndichakupa muzukuru wangu netsvimbo munozvitora muena zvipano hanzi dumwa rauri kutaura harisi dumwa pane zvinhu zviriko zvandichakupa muzukuru wangu panapa netsvimbo kuti muende naye anotora wakati iwo pakarova hana yako pana unyani uchiyambuka paye ukati warasa Ndizvo zvandakafunga kase. Ah, ah. Zinewe izvozvo ndozvikukonzera zvose nana jeni zvose zviri kuitika izvi. Jeni chamugeza iwewe ndikufuna kukubvisira zvinhu iwewe. Hanzi iwe ndakubvisa zvinhu zvako asi uyu anezi jeni uyu ndichamugeza. Kwanza iwewe zvese zviri kukupa kunongezewa zviriko kumba kwako ikoko chimudzimu chako chakuda kuchosa ichocho chajeni chambuya chamunoita chikuromba icho ndoda funa kubvisa mangwara iwayo uye pano ndibvisire zvinhu izvozvo mugare zvakanaka vazukuru vangu panane nharo panane nharo here pamuri hachina basa chingerengere icho zvakazara ana robert vane mavhitivhiti aya ndakazijaira zimene vana kubvunzwa kunzi maapupi zvanzi chiwo anoda kuti mabatwa wabatwa zvinopindura kuti ndini kune ari kufuna kubhuwa kana kutaura Kana nezvaanoda kutaura here? Sekuru vasati vaenderera mberi. Kubvunza hongu mubvunzo wanga uri pasi hausi muhombe zvavo zvakanyanya. Eh, mubvunzo wangu uri pakuti napa ari pakufamba semunhu ndisina makwati homwe yangu kana makandipa pakuti ndiende nekuzodzoka nayo. Iwewe pawakapuwa mankwara nen'anga yako wakapuwa foforo. Apindura. Handina ndakabhadhara. Yeah. Achita bwino. Kana watodaro wataura zvakanaka. Wangu. Ini ndikukupa santodo kupera. Ndikukupa tsvimbo kupera. Kana kusakupa tsvimbo ndokuuza zvekuita unoenda zvinhu zvako pano wega so. Ayo hazvina kuipa sekuru. Mando. Unoirasa futi muna unyanyo. Ayo irasi. Munaona mwana mumwe aripo pa. Muona uyu mwana arapa mudiki. Ari papiri. Zita rake ndiani? Munetsi. Amuna pasi pedo ndiani? Ndibaba. Hanzi akakuona iwe pagirazi ndiani akakuonawo? Ah. Hapana akamuona pagirazi mukomana uyu. Zvakanaka. Ndodzokera kumashure. Iwewe ndiwakaona chuma negaba redowi so rakaiswa mazita. Uribe kuona mfichani mupfupi so mwana mukomana. Madindi ko makuwa ikoko. Kuona takaona but panga pari parefu. Yeah. Kusaziva manje kuona takaona. Yeah. Ndi umeneyo. Ndiye anotungamidzwa kuvhurira nyaya dzese dzemishonga yese iri kufamba mumusha. Saka makandinzwa ndikati ngaauye kuno. Handisiri ndakamushedza. Handisiri ndere ndakakuziva kuti auye kuno ngomana. One. Uyu ndimunetsi. Nada, munetsi umeneyo. Yeah, munetsi wacho zvaari kutaura. Amuti auye pano ndiani? Ah, ndindazomusvita because anga nedambudziko rake remwana ndakataura nada nada iyeyi munesi iyeyi ndoda kumubvunza munesi sekuru kangani muzukuru akasvika pane imwe nzvimbo ana yako inochaya so Asi kangani Kutemwa nemusoro dzazungu uchipera simba. Unorowa neano kuza musoro wako uchitema. Kakawanda. Ndinenge ndiripo? Handinenge ndiripo here asi? Ndoda kuti utaure wega zvaunosangana nazvo wakarara sani ndataura ini. Hanzi taura wega kuti kana wakarara unosangana nei? Ah, kazhinji ndinosangana ndinoona vanhu vakafa vachiuya kwandiri eh, kana vakafa kazhinji ndinorota ndichivamutsa handinyatsonzwisisa Munoona Vakawanda ndichidaro. Eh, eh, zvakanaka chuma chaonaona chimene ichi ndinati munetsi uyu ndiye ari kutungamidzwa pahondo zese idzi unondinzwa chuma chimene ichi munetsi uyu maso yake so maziso yake taura Hanzi chuma chamuri kuona ichi maziso ake iwaya ndimunetsi. Munetsi uyu munondinzwa ari kutungamiziwa Munetsi iye ndiye anenge achitungamidzwa Nevanhu nevadhara. vatatu ivava. Vanhu vatatu vamuri kuona. makuchiona manje imba iyoyi ndo yakunosokomezwa matenda stereki Saka muchizoona kuti imba iyoyi ndo iri kuzonyanya kunotambudzwa stereki nekuda kweurwere. Munondinzwa zukuru wangu? Uri kwanzwa? So inini chandiri kuda pano ndiri kuda iwewe naiwepo munin'ina wako muneza ah Janet ah Janet handina problem newe muzukuru wangu ndoda kukugeza chimudzimu ichocho chamupfiti chibve. Zvanzi Janet handina dambudziko newe chatoda kukuita da kuti tikugeze chimudzimu chauinacho chichibve usare uri munhu akachena. Ava vaviri ava ndiri kuvapa tsvimbo dzangu. Asi ava vaviri ava tichavapa tsvimbo pano. Vanotora zvinhu zvepano. Vaenda kunotora zvinhu zvavo vainazvo panapa. Zvisarende pano. Vazvisarende pano. Mugare zvakanaka. Kuti mugare zvakanaka. Anorapiwa orapiwa kwete kurapa ronda rakabaiwa. Anenge arapa anenge achizorapwa ipapo obva arapwa. Ini ndine utsinye wazukuru vangu ndotaura zvinyoro nyoro so asi utsinye wangu mese munouziva papo kuti kunza kukomba noutsinye asi utsinye wangu ndokuzvara patsva zvakaipa. Hanzi inini ndine utsinye asi utsinye hwandinawo inini ndohwekuti imi mushanduke kubva pamabasa akaipa mupinde pamabasa akanaka. Asi hachisi chakanaka here ichi nhai vazukuru? Zvakanaka. Saka kwamaifamba nehanzvadzi dzeneti ndo makanzi mune mudzimu. Eh, pataifamba nabhudhani pataiudzwa kuti mune mudzimu. Eh. Kun'anga kumapostori. Taenda kumapostori. Ndo vakati mune mudzimu. Itai chivanhu. Haya kunotiwa chivanhu. Eh. Vangodzi vatengerei machira, kuti ndobva vangotenga machira. Ndokurerera. Iyo ndovakarerera ndazongopiwawo. Ndobva mapora. Ah, ndina kupora izvi ndangoramba chingorwara. Kuda kufuna kutaura? Kuda kuda kutaura here vazukuru? Eh, ini ndoda kutaura. Inini ndakaona ruoko rwangu pagirasi sekuru. Asi zvinondinetsa ndezvekuti ndinonzwa chibayo chinotangira paruoko kusvika muchest kubva 2002. Inyaya Asi imwe- handaiziva kuti chii chikonzero but ndakaona ndakabuda pagirasi. Inyaya imwe chete muzukuru wangu. Uri kuona? Ona nyaya inyaya imwe chete. Wanzwa? Wanzwa here muzukuru? Inyaya imwe chete iyo. Wanzwa? Ndoigadzirisa isai mumaoko yangu nyaya iyo kupera. Hanzi chizvisiirai mumaoko mangu ndichakugadzirisira zvinhu zvako izvo zvauri kunzwa So zvichapera. munouya rini? Saka taurai kuti munouya rini vazukuru. Inini apa chokwadi chiripo nekuti kana ndaona makwati ndogona kudzoka. Imi vemhuri muri kuti chii? Ah, vanodzoka. Aiwa ndiri kufuna mutaure. Taurai because kana vakataura kuti havana makwati zvikuru ati vakutoda kutotariswawo nekuhomwe dzenyu. Wosaka kureva kuti makangouya kuzonzwa nekuona nyaya yenyu musiye yakadaro. Aiwa pindurai ka. Aiwa. Eh, ndimi vanhu mangwana mozomuka makuita zvimwe zvinhu kumba ikoko moti munza ngomba akuti roya no. Aiwa. Nada. Zvinhu zvazvide kunonokewa ka. Ehe, nekuti kuuya Signoro wachachisa. ndizvo kuuya kwatakaita kunokuka inyaya yedambudziko. Mangwana svondo. Eh. Saka ngatiitei kuti zvinhu zvacho zvigadzirwe nekukasira. Mandi iri sei? Hazvina kuipa zvotori right. Zvinoita mukoma Mandi. Oenda kudzoka. Mangwana oenda kumusha. Mangwana oenda kumusha. Mandi todzoka kumuka sekuru. Mukoma ndimi muri kubvunzwa. Zvinoita kana mari yacho ichinzi Vanokubatsira vavo vefamily yako ava vari kutambudzika nenkauni idzi muzukuru wangu. Nekuti nyaya iripo ndeyekuti dambudziko remwana nderekukonzeresa. Iwewe wavhuma nyaya dzako kudhara ndakubata kudhara ndana dambudziko newe ndoda kuti uuye usarende zinhu kupera chete. Hanzi iwe wabvuma kudhara nyaya dzako dzese saka handisina kana dambudziko. Iwewe ndiri kukupa Chatakuda tsvimbo ndechekuti yangu unongosa woenda mudhara. ndokuuza zvokuita unoenda zinhu zako pani. Hapana chakamboma. Kwete wega namunin'ina wako mene anoziva zvese nemafambiro aigadzira mudzimu wachenetu muri wawiri so ndimune zvinhu imi. Wanzwa vazukuru? Hatikuzinzwa. Chabwino. So ndati munouya rini? Saka hanzi munouya rini nasekuru? Inini kuuya kunge ndavabetserwa ndione chekufambisa. Hama dzako Ndikabetserwa. Mandi sekutodzoka mandi. Mandi vantu tinouya. Machiyani muvhuro. Asi nhai sekuru, iye aigadzira mudzimu yaJenet aiziva here zvaari kugadzira? Pindura. Hanzi iwe pawaigadzira mudzimu waJenet wakanga uchiziva here kuti uri kugadzirei panguva iyo? Iwe hanzi asanduka nasekuru pa. Zii zvake. Iwe anonzi ani? Tangai. Eh. Hanzi pawaigadzira mudzimu waJenet waiziva here zvawaiita? Ah, izvo handina kuzozvitsvaga ndifunga sisi ndo vari papa ndovakabata dariro saka tagara tichingofambidzana akatema nemusoro ndoenda ndono dzimwe dzenguva Saka iwe pawaiomberera mudzimu kwana sekuru waiziva kuti unoombererwa chinhu ichi? Wakambouya mudzimu uyu wakataura kuti kudii? Wakambouya kandikauzinga muno. Ndiri kuziva zikuranga. Sure. Ndikunyepa. Aiwa ndizvo. Ndikati apa ribe mudzimu apa ngauchoka apa. Taura kuti waitaura kuti kudii mudzimu uyo. Asi mudzimu wacho pawakambouya waitaura kuti kudii? Taurai tinzwe zvaitaurwa nemudzimu wacho pawakambouya. Hapana wakazvinzwa here? Palibe muntu apa zimwepo ndikukufunai pana ndikukudai pano chipiri anada mande imene mudati chiyani muvhuro manda uyai zuva iroro murekwera ngwai ndikuvhara matare yangu chipiri ndazobwera pano Friday shanu Totouya mandi sekuru. Nontea problema. Ya inkani ufuna kuitwa faster faster ngwino ngwino. Enza masinya. Nokukasira. Katesi nesindebele. Manza? Tikuzvinzwa Ya. Na mandi tinotovatsvakira mari kuti vebhasi tivaende notora zvinhu. Nada. Mandi touya. Nada ava uri kuenda magarimoto embombera munobayisa vanhu. Hanzi havafaniri kufamba nemabhazi anotakura vanhu vakawanda munourayisa vanhu murodhi. Mufamiliya yenyu mune magarimoto. Shandisa yangu haizokanganisika here? Ah, notea problem. Iwepo senzesa garimoto yako iwe. Eh, Idambudziko renyu mese vazukuru vanga. Manzo chawana nzako tinoti mawa chapita mawa chiyani? Ndizvo. Chabwino vazukuru vanga. So pane mumwe ada kufuna mvua. Ai, ndanongobvunza kuti kana zviro zvabviswa izvi mwana wangu dambudziko hapasina rapera. Muzukuru wanga ndataura ndikati handikone kurapa ronda rakabaiwa nemunzwa saka wakauya pano wane mazuva mangani uri pano? Ah, ndane 5 days man. Zvakanaka. Ndozvandinoita inini kunza mukomba andimanye manye ndoita zvinhu zangu zinyoro nyoro. Zinyoro nyoro. Waiziva kuti vachauya here? Ah, kwete. Manga mane nguva yakadii musingaonani? Ah, ndada Hauna kubva pano zuro ndikati ndokwatore vanouya. Ya. Mamboshupana munyumba? Aiwa tina. Saka chinomboita kuti musaonane chii? Muri muri mwe chete. Kufa Nyaya idzodzi Inyaya Koma Robert. Muchibatana. Ya. Mwabata wake mwabata wake mumwe wobva ati rega ndiite zvangu ndega ndiri In wani. fact ndini anatosara hangu ndaitofambira vese. Eh. Saka ndakatongotora ndakatongoti ah, rega ndimbo ndinonamata hangu ndikati ah, rega ndimbomisa. Ah, munhu anonamata. Dambudziko iri rega ndimbomisa. Rega ndimboona kuti ndimbogadzira hama dzangu idzi. Eh, tibatane. Dambudziko because ndakaona ndakanyatsotarisa ndakaona kuti hakuna mumwe munhu angamira apa. Eh. Dambudziko rikapera iri. Ndikashaya kutorimisa inini vanhu vakangatoita mazvake mazvake mhuri ikaparara. Eh. That's why ndakatozotora mukana wekuti no cheka ndichibatanidza madzikoma angu Uyu ari kunze mune mushora mune kuita chibenge benge mufamiliya. Hanzi uyu ari kunze uko. Ndibambo waye. Manzwa? Uyo muzukuru wanga ari kunze muna pazhu. Mune kuita chibenge benge so ndibambo waye. Ndiye muntu akapedzwa sipedyo nevadzimu yeye. Hanzi munhu akazarurirwa dare renyu rese nevadzimu yenyu. Manzwa? Ukamuita ukaona. Ana muzonda ndikumugadzira inini musanya imepo kana muzonda. Hanzi kana pana ari kumuvenga ka. Ari kumuruma. Saka imi munonamata muri kupi baba? Ah, ndinonamata. Eh, taunzwa chechi yacho. Isu tiri kuJohani Masuwa. Kwe munovati vanga vachiti vairamba kugadzirwa mudzimu wambuya Janet. Munonamata kupi? Eh, taunzwa kuti imimi mauya panapa semapostori kana kuti sevatendi zvichinei nekuti chechi yamunenda. Chamakaitirwa nagodobori vari pano chamakaona kuti ichi hachienderani nechitendero chenyu ndezvipi? Ah, in fact padzidziso yekunamata zvinonzi hamufanira kuuya muchinobvunza rubatsiro nagodobori. Eh. Hazvitenderwi. Eh. Asi nekuda kwe ah, in fact ini ndakangoona kuti nekuda nechimiro chakaita family yedu. Yaya, mubvunzo wangu uri kuti hongu munonamata. Imba Handiti? muzukuru uribe kumva zvekubvunza Robert. Inzwa inzwa mushe mushe. Teerera. Mubvunzi. Ndiri kuti imimi sevatendi makauya kuno Iwewe kwagodobori semunhu anoenda kuti kukereke. muzobatsirwa pana changamira. Pane here chamakaitirwa sevatendi chamakaona kuti ichi ka ichi chinoting'oresa? Iwewe kuya kwako kwawakaita pano pane here chandakakusvibisa muchitendero chako chekunamata? Ndizvo Robert? Ndizvozvo. Ya, iwe zvauri kubvunziwa Aiwa, izvozvo. hapana. Handiti? Ndomubvunzo wangu wandakubvunza iwewe tingoziva kuti Zvakanaka, ehe, hapana. kuna babawo zvakare imi manga mairamba ai makatiita zviri nani makatoramba zvenyu kuno ini ndaipindawo ndopinda kwangoti Eh. Saka takaona zvakakodzera kuti since mumhuri mune dambudziko regai ndinoshandidzana nemhuri Nevamwe. Eh. handifanira kubuda mumhuri noda kuti ndinonamata Ndosaka ndiri kuti nini nekunamata kwenyu Handina chakamboipa chandaona chandakanganisirwa chitendero changu nasekuru. Handitika ndo papa ine mubvunzo wangu ipapa nekuti kunotone vamwe vakagara kumba izvezvizvi vari kuona vari kuti ini handiende kun'anga ndinonamata asi mumhuri vachifa mumhuri vachipera munhu vachirwara ati vamwe vobva kuti akufamba vokusiyai ikoko moti imimi endai munoita chi zvinhu zvenyu saka aiwa tinozviremekedza nekuzvikudza kuti mati aiwa rega ndibatane nevamwe vangu chinonondiwana chinondiwanira ikoko handiti ka eh. avo vakatoyambuka unyani tingabvunzi ah, nada eh, mimi eh, muchiita so vazukuru vanga kwasviba manzwa munorara pano mawa kuseni manzwa vari kusumuka vochisumuka padhuze apo muri kudya kupi kenzamba chinoi padhuze apo ini manje ndinozoenda kenzamba manje ndokunyumba kwako chokwadi saka adabwera chipiri kuti azosvika mangwana nekudzoka kuchinoi hazvigoni ari komusi wa 23 saka chipiri eh, chipiri kenzamba nagarimoto ndafika anondiya problema chero mabwera mande imeneyo kana chipiri kubwera kubwera kuruka kwavanhu zvinonzi afamba apota manzwa mangwana tinogona kuenda dzoka torarira muchinoi okay mande tomuka tiita sei tichisvika pa chewa vazukuru vanga muda kuduka muda buda nekumukova iwoyo muruke muwe mawa kushura mawa muwe azimi muchasumuka kubuda mudzokera nepamapinda napa musi wechii musi wemande mosvika pano Tida kukutendai sekuru nekutitambira kwamakaita. Tine mazuva zvedu tiri pano asi tida kutenda nechido chenyu kuti Handidi vanhu vanofamba usiku munorara pano momuka mawa muchifamba. Asi vanhu vanofamba neusiku tofanira kupa Sly Media TV, building bridges.